This week on Across the Border, Season 2. Naona ruoko so rwakarembera patapu. Munhu mutumbi wese wakanyura mvura ine ropa. Zvinoreva kuti munhu angatoita sei? Anga atofa. Saka nekuti uchipinda mubathroom macho autombopindi. Totodzokera muspe. Zvotosvikore patiri izvo makondomu airi. Makondomu airi alright, vana mai. Munhu wese ngaabvise hembe. Ini ezvo. Saka ndakaona kuti uyo mwana uyu unofa. Ndopandakazoti budi ndinoiziva kwairi safe. Kwa baba angu neya ndaziva kuti safe vari kutaura Yemari. Kati haindi kuratidzai kwairi. Tatopeya neni kusvika mukicheni muenda vhura ndabudisa chi5 lita ndikati safe. Baba rakakaviwa bhodhoro riya resefu rikati mudenga sefu yese yakava ichimhara pamusoro pangu kudai. Nekuti munhu ari kurohwa nenyaya yesefu. Iyo sefu yekuwacha yakaoma zvekudii kuti ungovapa zvavo vanowacha kana iri yavafa. Across the Border, the only program where you hear real, heartbreaking stories from people who crossed borders in search of greener pastures. Straight from the horse's mouth, and every story comes with a lesson. Don't forget to subscribe. Chimanya kumwe zvokuti unoti pana baba sina kumira zvakanaka. Tichifamba nemuzi road. Zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mlambo Mafanise tisingapedzi nguva katipinde episode yakasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari paitesa musika ndobva vato neziro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold.